Nipe Niliona kuma yangu point number 1, point number 2. Niliona kuti mu badale. Kisa kwa kasa mangu obidi. Only king Perez. Kuma yangu. Abda kuma do claim chawre. Claim to kuma yangu. Kwa badale mwana wangu. Kisa mu yi kwa kuti tishere. Kana mkura mnyora tawara mnyera ndwana ngwe mtonga tawara mno amana. Amsoro chini ndawa yamshimira babo wangu chikundi chokaitsa zvimona wawo ndikupindira pfuma ndikakumkwasha uyara nekubvisa chibereko kwakaita mwana wedu nekubvisa pamunhu paakaita nenda kuzivawo kuti mwana anonzi Tinashe mwana wake Anawakabisa pamirapo. Yevesiti weba. Lumo wako ndo. Yeah. Okay. Kwa ndana ni wapi? Mama na baba. Okay. Anziwa kabisa paro ningine chibereko. Kamsoro dare. Panyaya iripo chibereko andikwanise kuti ho asi panyaya pamuviri ho takaita zvekuwindana. Iwo atina kumanikiza takaita zvekuwindana. Mukadzi wako. Panguva iyo taigarisa mukadzi womuru. Ukamumitisa. Ngora mukanga ari mukadzi wako. Ndobwa mti aita pamiri ukati ngatibvise pamiri. Makawirira. Okay. Mama, manzi ndati takawira pamiri pataita tamboita kede kubva ngatipabvisei. Atina kuwirirana aindimanikidza kuti unofanirwa kubvisa pamuviri pako nekuti ndakange ndokontinya kubreathe and then ndobva ndaenda kuclinic after andiudza kuti usaende kuclinic nekuti uchanobvunzwa obva utaura zvaitika saka usaende kuclinic Chichanga chaitika. ndakabvisiswa pamuviri naye and then ndobva ndazoenda clinic after 15 to 20 days ndichiri kubuda ropa ndobva vandiudza kuti nhumbu ichipo ndakadzoka kumba ndikavaudza kuti kwanzi nadhokta nhumbu ichipo asi chii chaitika kuti ugosvika pakubreatha like zvauri kuita now and then akanditi unofanirwa kudzokera kundobviswa nhumbu iyoyo zvadaro ndakamuka mangwana achona ndikabuda pamba ndikanogara kumwe kubasa nekuti ndaizama kuda kuprotecta nhumbu yangu neni wachona kuti ndisafa ndakatonogara kubasa zvaanonyatsoziva kwenguva yakareba ndikazodzoka. Ndobva wasita sei? Pandakadzoka nhumbu yanga yatobva zveshuwa and then handina kuzodzokera futi kuclinic but kuclinic wakanga watonyora kuti nhumbu iripo. Tagara akapedzisira atiza mumba. Atiza akagara kwakanogara akanotora mumwe mudzimai. Pamusoro pekundibvisisa nhumbu ndichiri mumba ndisati ndabuda akandiudza kuti waita pamuviri unoda kuti ndigobvisa mari kumba kwenyu yokuroora iwewe handibvisi kumari kuna baba wako. Rwepiri unoda kundiberekera mwana musikana akareba handidi. Rwetatu ndinoda kuti mwana wako wakabereka neni agoshainirwa nevana vangu vandinawo anova mashoko ababa. Murume biyanga. Mashoko. Kamsoro dare. Ini ndinopokana nezvavari kunditaurira. Nokuti pamuviri pakabviswa. Zvikakonfirma kuti hongu pamberi pake. Nyaya chibereko yakazouya papera gore tisiri tese. Papera gore nemwedzi inoraudzira tisiri tose. Akachiti ndisaine mapepa ndikati handikwanisi kusaina bepa nekuti papera gore nemwedzi inoraudzira. Nokuti yainzi yanga ichiri gore nemwedzi inoraudzira. Alright. Hanzi chibereko ndiwe wakaronga wega. Chii chakaitika? Chibereko mushure ndaenda kuchipatara. Nhumbu yabva pekutanga ndati ndakaenda kuchipatara. Dokta vakati nhumbu iripo. Ndikadzoka ndikataura kumba kuti kwanzi nhumbu iripo. Akanditi unofanirwa kutodzokera kuchipatara kunobviswa nhumbu iyoyo. Handisi kuida nekuti nhumbu iyoyo ichaita kuti ndibvise mari kumba kwenyu handisi kuda kupa baba wako mari. Rwepiri unoda kundiberekera mwana musikana akareba handimude. Rwetatu ndinoda mwana wandakabereka newe ashainirwe nevana vangu. Saka takagara ndichibreatha kudaro asi ramangwana rachona tapedza izvozvo. Ndakasimuka ndikaenda kwana ndabona basa amboni kuti ndisaende pekutanga ndisati ndabudisiswa pamuviri naye. Saka ndakazongoita nharo dzekuti inini hangu zviri nani ndiende ndonofira kure pari ari kutaura kuti ndabvunza kuti pamuviri chibereko wakabviswa here?
chibereko ndakabviswa nekuti ndakaramba ndobreedha and then iye akabva atobuda mumba. Abuda mumba ndakaramba chibreedha kusvika ndaita growth panapo yaita kunge une mwana mukati. Saka ndakaenda kumadoctors vakandiudza kuti waita growth mudumbu after ropa rakaungana handina kugezwa chibereko kubva pakabva nhumbu iyi. Kusvika ndazodzokera kuchipatara ndikatora time yekuda kwekuti yange iri government hospital yandaienda each and every time wachimbondipa mishonga ndichitreatwa kusvika zvakazongosvika pekuti ndichinobviswa chibereko chiti. Hachina kubvira chagezwa. Hachina kubvira chagezwa. Pamuri kupikisana muri tunde pa. Chekutanga ndinoti pandikutanga kupokana navo shoko rekuti ndakavamanikidza. Ndasvika panzvimbo yavanga vari ndandabva kuno ndine munhu ndafambidzana naye. Musi wandakasvika iyoyo Ndaifungidza kuti wapindura kudhara. ai Pakatera kuti pano nyaya yangu. Teerera ndibe nguva. Pano vanhu vachitaura panguva taura pesa. Ndakubvunza mubvunzo wokuti pamiri pakabva sei. Ukati takawirirana. Ndiwadaro. Ndakumanikidza kutaura. kwete Pamiri makawirana kuti mubvise shuwa makawira. Zvichireva kuti pamiri kana makawirana kuti pabve ndipakakonzeresa kuti chibereko chitete chibve. That's all. Hapana patichamboita. Wazvinzwa? Wandiri pano nyaya. Nyaya yako iri pakuti chakonzeresa kuti growth yemudumbu nyaya yekuti munhu akaramba achibleeda mawirirana futi kuti bvise pamiri. Right, pamiri zvakonzeresa bva mabvisa pamiri. Right. Chibereko changa chatoshata. Right. Tomboenda panyaya yechibereko. Tezvara paataura nyaya yechibereko it is 100%. Right. Ndichataura zvakati dzikei. Kana kuti kandore ichi chinogara mvura yangu ichi. Time yatinoda kusika mwana. Takuda kusika mwana. Tavata nevakadzi. Tinonguva yatinobafa. Tinowira. Chireva kuti chinobva chandambira zai chibereko. Mwana akugadzirwa. Kana kutambira chizwa test yemurume. Saka the moment inobva chibereko test yemurume apasi. Tinowira. Zvichireva kuti uyu paado nyama dzake asina kukwanira. Zvireva kuti paari tichada kutaura ane nguva yekuti paari pavo kana kungoenda kungoita mweya pese pese zvaane kodzero pose hapasina chinosuka. Are we together? Ngoenda kuita discussion kuzokenda kuchacheko. Ndasvika pakatsika-tsika. Kubvisa munhu pamiri. Nyange makawirirana kumanikidza munhu kusvika parufu. Sore mama. Ndichizadzisa pamusoro pezvo. Anoramba achidzoka kubva gore rakapera aiuya kumba kwangu ndandakambloka for some years. Akanditi ndi-unblock. Ndamu-unblocka akatanga kuti ndiri kufumbira ruregero pane zvese zvakaitika. Ndinovimba gore rakapera takuva kuna November. Ndaiva ndiri mumota akauya achindipika kubasa. Ndobva tamira parodhi panzvimbo yandinogara. Saka mwana wake anova mwana wangu akafona akabvuta fona akadaira ndiye. Apedza ndobva anditi saka iwe uri kundirekodha kaiwewe panyaya dzese dzataitaura uye taidhiskasa nyaya iyi yezvese zvakaitika. Ndakati nhasi unowa kudzoka uchiti uri kundida wakambondisiya ukanotora mumwe mukadzi ndanga ndisiri mukadzi here. Point number 1. Wakandisiya ukandobereka mumwe mwana ko wakandobereka uye wangu wakauraya anga asiri mwana here. Saka nguva zhinji tinogara tichita mafights. Saka this year muna June ndobva anditi unofanirwa kundishedza kuti murume wako. Ndikati ndinokutora seshamwari yangu. Akati ndikutodhirita contact yako mufoni mangu nekuti haungandudze kuti unoda kuti ndiite shamwari yako uchindipa position yako yaunoda. SMS iri mufoni mangu yaakapedzisira achitumira. Chimuzo murume wangu. Murume wangu.
Jeti daira. Shafanisi daira. Chinoitika ndechekuti tikakuita nguva yakareba tisina kutaudza. Pamunomhoresana anotanga kukwezva mumwe ndivo anotanga kusenda unongwamhoresa munhu makadini anobva atanga kuti love you makisi pafoni kwandiri anenge ari kunzi izvo zvemusikati nekuti kana munhu dai makapesao mukamhoresana zvinozorenda mberi nenyaya dzacho pane kuti unotanga ndiwe murume kukwezva kwaanenge achindiita Asi wakamwa sezvinhu zvawakambonzwa unofungeyo. kutaurawo chokwadi hongo tinodendura Aiwa wenyara. Zvese zvatakutaura izvo. Tuma mai apa nanyaya yakasara. Mazvinzi mauya kujudgment chetu. Iwe mwana wako akabviswa pachibereko basi vaiwira. Mwana wako akamichiswa. Wazvinzwa? Saka taasho kutaura zvaunofanira kupiwa. Ende zvaunofanira kupiwa unopiwa netime. Zvanzi kudai mangu notenzera kupa grace period zvekubhadhara. Munomatitumire zvikonzi vanhu vakufunda muno. Asi ukaita sizvo tutumira zvikonzi. Baba mkuu. Wainzwa nyaya. Sitaurira kisa uprovia wainzwa sick. Yacho period vanhu vati kungofambidza. Ndati wainzwa sick. Kauna kunoitwa yo isaisiya. Otatisa baba mkuu moyo wakapeka bhachi. Wabvisa wainzwa nyaya. Unoona sei. Unoitonga zvinhu. Ndosakatapwa chashi. Mwana zvaneje vakarora kuti vakamakatana namusivasikana ne. Ungamboroorwa ne. Okay. Unobhadharwa mombe mbiri dzinopuwa tesva. Uzvinzwa? Mombe mbiri dzinoreva pedzi. Waniwo mai, waniona ngabosi mwana iwani. Wamukapondera iye. Utaura zvakadzikana ngapindopondera. Unowa? Kuti mai neya. Tana kusakwa shike papo. Pari mwana aripo. Abudwa kuti mwana wani ipeni kozita bwa. Mumuonere. Pari mwana mbili ati mwana tese. Ayo atunanga basika sitenda izvo sorry. Saka pano mombe mbiri dzevana nowani womai 3. That's all. Batachienda nyaya yoku sezva Sambo. Ndio ndo kwandakaenda. Andonoza kuti sambo wakadai wakasiyana nokusambo kwatinotema. Sambo wakadai unopuwa $800. Muzvinhu bata ukuwesa kamwe chete mari iri kunetsa unopuwa muchana for the meantime mshati kana tasoda anochera anombotanga abhadhara modini azopagwa hida mombe ndidare mombe machita 350 zvigwa pano inochokupinda ndoda kungoti zvavakaita vaita vachidanana asi akasukana soma bia richeko chaazobvangura kuzvakaisa unofanira kukombadzeta mabia zviviri zvate zvakadaperi kudatsa kuda kungukombadzeta neikwe wakambitiye iye wacho vakakazirawo zvakadini taura iwewe ukutaura neni hauye handichabvunza chini takufaina zvino ndataura nditaura nezvekuri sina umudhinyirira uchautori ndoba ndingavavarira kumupa kana iri mari taura kana $30,000. thank you andikomende kana kuwese taura zvikuri chanokura kuti ita zvinhu zvakodizvo ungotimira zvikonzereza zvakanaka uzi maita kushora zvimwani right but mari yawataura 1,000 ini unobhadhara 900 thank you also asi ndinotenderwa nokuti tinomupa zvigidi zviviri unopa zvimudakare chisa batako lei patinouya kuno munotsvaga kuti munotibata sei dare rangu munobata vanopudza izvokuita haurambidzwa kuti uchienda unoda uchimuona samhanga kana akada kuti zvangota zvekuti ako kuti kisi kuti iwe kana upinda akaupedza kuti akakutanga kuzara mukisi
Pari zvino pamusoro mambo inini baba vanogara vanotondimanikidza kuti handidi kisi yekukiswa padama, ndinoda undikise mukanwa, ndinoramba. Baba vadapa Chimuhesa madabo bana. Zvaunoona kudai kana masikati kana usiku vanhu vanoita mabasa havane gera hazvinyadzi sezvo ivo pachavo vanotaura kuti pamberi pevanhu vanondikisa, but nhasi handizivi kuti tiri pamberi pevanhu wai vari kuramba, nekuti vanogara vachitaura kuti pangava pai baba mukuru sandatsepasikana baba mukuru baba mukuru wazvinzwa fana wakundibabara pane zvekare pabepa ratakapiwa rakunzi yenyaya yemwana uyo ari kumakomana kunzi mwana ndewayo. rega ndimbokutaura handifunga kuti pano piri gosi tasvika patapedza tapachadmwana ndoa pane zvimwe zvokuti ukatarisa mwana wai ari kuti mwana unoziva kuti munhu anoziva kuti mwana ndoa ndiani saka usitafikisika nakadzandiziva kono zvaataura apa zvandatobve kumwana ndoa ndimataura kuti ndandikutezva vachiti ndiari kumashukuru asi munokonda muchibanana muchidana ndokusaina ndotenda kutaura next pane nhavu yakasitandidza yavo nokuti dzavo dzikuma kwei saka nawe pegera kwaziva pona pamusoro ibaba inini bhegi ndandakamirira kuti baba vatange vabuda pamberi pehama dzangu kuti havachandida, nekuti pari zvino baba vangu havazivi kuti ndakarambwa, vaiziva kuti ndakaendeswa kumba kwavo. chimuudza kaugara chafu iwe ukanda iwewe wazvinto kona kuti munhu akafoni tona azvikati kuruta pere kuvhara hazvitenda handipatano kuisa zvinhu zvakavanzi next begana yakotoa unobva wamereketa mama